Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanga, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naMufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinotenda. Regai tipinde muhurukuro yedu yanhasi. Yes, Pastor. Musoro wenyaya watoda kukurukura nhasi unotiwo sungano, nyasha nemutemo. Saka inenge continuation yechidzidzo chekumashure ka? Chidzidzo chatakaita vhiki rapera chaiti nyasha nemutemo. So iyi iri kuti sungano, nyasha nemutemo, nemutemo, which is covenant, grace and the law. Right. Ngatiitei Tinoda pasi. kuti tione hukama huri pakati pazvo pezvinhu izvozvo izvo. Now kana muchidzidza Maybe pastor, nyaya idzi dzinobatsira vanhu here? Idzi guys dzinobatsira nekuti mibvunzo iripo kana kumwe kutaura kwatinombosangana nako, unonyatsoona kuti o pari kunosara kujeka kuti sungano chii, tiri kupinda pari muzano reruponeso. Saka zvese izvo zvinofanira kuti zva munhu anzwisisa kuti sungano chii, nyasha chii, mutemo chii, ko zvinondobatana papi mukuponeswa kwevanhu. Handiti wapabata? Nekuti chimwe nechimwe chine nzvimbo yacho. Chine nzvimbo yacho. Saka vateereri, nyatsa kufambai nechidzidzo chiri kutungamirwa namufundisi. Pamuri ipapo torai maBibles nepekunyorera mavhesi. Ngatifambei mufundisi. Sungano, Caston, kana covenant. Covenant, yes. Chibvumirano kana kuti hurongwa, tingati chirevo pakati pevanhu vaviri. Kana kuti pemaboka maviri kana kuti pemapato maviri. MuBhaibheri tinosangana nesungano dzaiitika pakati pemunhu nemunhu. Zvakare tinoonawo sungano dzaiitwa pakati pemunhu naMwari. Andivazvoona now, asi muchidzidza muBhaibheri mo, muchidzokera mumashure munhoroondo, munoona kuti kare kwaiva nemhando mbiri dzesungano. What do you mean? Maybe rikati tipindure nekupa muenzaniso. Mukativerenga Genesis 21 verse 32, mubva maibatanidza naGenesis 26 verse 28. Genesis 21 verse 32. Right. Saizvozvo vakaita sungano paBheerishebha. Abhimeleki akasimuka naPikori mukuru wehondo yake, vakadzokera kunyika yevaFiristiya. Genesis 26 verse verse 28. Ivo vakati, takaona kwazvo kuti Jehovha unewe, tikati zvino mhiko ngaivepo pakati pedu newe, tiite sungano newe. Now pane type yesungano inoitika pakati pevanhu vaviri, asi pauviri hwavo pasina mukuru. Mese you are equal, you are equal to kune zvamawirirana. Sezvakaitika pakati paAbhimeleki naAbrahamu naAbhimeleki naIsaka. Isungano, chibvumirano chiri kuitwa ka. Hapana anoti, "Ndiri mukuru, teerera zvandiri kutaura." Mese i50-50. 50-50. Right, toda kuti tinzwe imwe type zvakare yesungano kuna 2 Samuel 3 verse 21 na2 Samuel 5 verse 3. 2 Samuel 3 verse 21. 21. Abhineri akati kuna David, "Ndichasimuka ndikaenda kunounganidzira ishe wangu mambo vaIsraeri vose kuti vaite sungano nemi. Mubate ushe pose pamunoda napo nemwoyo wenyu." Then 2 Samuel 5 vhesi ya3. Naizvozvo vakuru vose vaIsraeri vakauya kuna mambo paHebron. Mambo Dhavhidhi akaita sungano paHebron pamberi paJehovha. Ivo vakazodza Dhavhidhi kuti ave mambo waIsraeri. Pane imwe mhando yesungano inoitika pakati pemadzimambo maviri, umwe akundwa neumwe. Ehe, saka Anenge akundwa anenge akusikowirirana asi uri pasi. Ehe, saka tingati nekumwe kutaura, isungano iri kuitwa pakati pemukuru nemudiki, handiti mazviona? Saka mukuru ndiye anotema chirevo, anorayira zvinofanira kuitwa musungano iyi neumwe nemumwe, kuti iwewe semudiki akundwa uchaita ichi nechichi nechichi, inini ndichiita ichi nechichi, handiti mazviona? Ndo iri kubuda panapa pamadzimambo aya ekuti pana mambo akundwa. Ehe, saka kana taakuzoenda mubhaibheri manje, tinoona kuti sungano kazhinji dzatinosangana nadzo, tinowana sungano pakati paMwari nevanhu. Ehe. NeIsraeri. Asi naIsraeri ndo sungano yakanyanya kuwanda mukati mebhaibheri. Mwari semusiki ari mukuru, Israeri semunhu akasikwa ari mudiki. But vari musungano. Vari musungano. Okay, pastor. Saka Mwari semukuru, pane chimwe chinhu, anopa mukana kumunhu wekubvuma kana kana kuramba. Kuramba zviri musungano iyi, zvimwe zvaanofanira kunzi aite. Mwari anotendera munhu kuti ngaaite sarudzo yake. Chimwe chinhu chamunoona kana muchitevera sungano iyi, muchaona kuti inoputira zvese zviri muzano reruponeso. Ehe, sungano pakati paMwari naIsraeri. Na uchaona kuti part yaMwari musungano iyi pakati pake naIsraeri yanga iri yekuropafadza Israeri. Ndo chekutanga, kunovapa nyika yeKenani kuti senhaka yavo kubva kumadzibaba. Chimwe zvakare, kuzovatumira Mesiya semudzikinuri nemuponesi nekuvaita vaparidzi vevhangeri. Andivazviona? Ivo part yavo vaifanira kuti vangoteerera zvese zvaakarayira. Votenda. Votenda. Handiti wapabata? Saka toda kuti tiende mberi tichimboteera sungano iyoyi pakati paMwari semusiki naIsraeri sevanhu vake. Handei pana Exodus. Ndoda uruda kubvunza. Ndaida kubvunza kuti panotaurwa zvesungano, sungano sterek mubhaibheri, vanhu vanodzoka pavara rekuti Mount Sinai kakanyanya. Right, hatibvai taenda ipapo pana Exodus 19 vhesi ya3 kuenda pa8. Exodus 19 verse 3. Right. Zvino Mozisi akakwira kuna Mwari, Jehovha ari mugomo akamudana akati, "Unofanira kutaura kudai kune veimba yaJakobho, uudze vana vaIsraeri uti, 'Makaona zvandakaitira vaIgipita uye kuti ndakakutakurai imi pamapapiro egondo ndikakusvitsai kwandiri. Naizvozvo zvino kana mukateerera inzwi rangu nemwoyo wose mukachengeta sungano yangu, muchava fuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nekuti nyika ndeyangu. Muchava kwandiri ushe hwavaprista nerudzi rutsvene.' Ndiwo mashoko aunofanira kundoudza vana vaIsraeri." Zvino Mozisi akadzoka akadana vakuru vevanhu akaisa pamberi pavo mashoko iwayo ose aakanga arayirwa naJehovha. Ipapo vanhu vose vakapindura pamwe chete vachiti, "Zvose zvataurwa naJehovha tichazviita." Mozisi akandoudza Jehovha mashoko evanhu. Now wakamboona zvinoitika mukati mekurarama. Pakaitika musangano pane imwe nzvimbo, mune rimwe guta kana mune imwe nyika, pokurukurwa, poitwa chisungo chinoitwa. Kazhinji kacho chisungo chiya chiya chinodaidzwa nezita renzvimbo kwazvaitikira. Pavaitira meeting pacho. Ehe. O, o, sekuti paitwa musangano lesei kuDurban. Zvawiriranwa ipapo inogona kunzi kanonzi Durban Declaration. Durban Treaty. Right. Okay. Kana kuti Geneva. Geneva Treaty. Right. Something like that. Wo zvichienderana nekuti zvawiriranwa vari panzvimbo ipi. Aipa pakajeka. Saka sungano pakati paMwari newaIsraeri pavakataurirana paive paSinai. PaSinai. Anditozviona. Mwari ndo paakadedza Mozisi mugomo, akataura kuvaIsraeri achibva avatumira meseji. Mozisi akauya akati, Mwari ari kuti itai so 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 so, munozove vanhu vangu, rudzi rwangu rwakatsanangurika, asi munenge muchifamba nemitemo yangu, muchidai muchidai. Muchidai. Ehe. Vanhu vachibva vati, ha, enda unoudza Jehovha kuti tazvinzwa, tichazviita. Kana ndisiri kukanganisa, Pastor, nyaya yezano reruponeso zvaida kuitwa naMwari, kana ndisiri kukanganisa, haisi kutangira apandi apa, ndepazongoita kunge paanyatsowirirana nevanhu, iplace bedzi yasainiranwa. But manzwisiro angu, nyaya idzi agara aidziudza ana Abrahamu. Zano reruponeso raiveko kare. Kurasika. Handiti. PaMount Sinai kungoti ndo paazoita izvi nevaIsraeri, asi nana baba vavo ana Abrahamu Vakataurirana agara kare. vaitaurirana semunyaya. Exactly. Ah, thank you. Saka tiri kufamba tese. Right. Handei pamberi tichiteera sungano pakati paMwari naIsraeri. Yes. VaHebhuru 8 vhesi ya8 na9, wobva waverenga naVaRoma 9 vhesi ya6 kuenda pa8. Okay. Hebrews 8 vhesi 8 na9. Nekuti unovapa mhosva achiti, "Tarirai, mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Ishe, andichaita nawo sungano itsva neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha, isina kuita sesungano yandakaita nemadzibaba avo pazuva randakabata ruoko rwavo kuti ndivaburitse munyika yeIjipita, nekuti havana kurambira musungano yangu, neni ndikasava nehanya navo, ndizvo zvinotaura Jehovha." Romans 9 vhesi 6 kuenda pa vhesi 6 kuenda pa8. Asi handiti shoko raMwari rakakona? Nekuti vakabva kuvaIsraeri havazi vaIsraeri vose, nevari verudzi rwaAbrahamu havazi vana vake vose. Asi zvinonzi, "Kuna Isaka ndiko kuchatumidzwa rudzi rwako." Ndokuti havazi vana venyama vari vaMwari, asi vana vokupikirwa ndivo vanonzi rudzi. Right. Now uchaona kuti after Sinai, because paSinai ka, Mwari aingozadzisa zvaanga akapika kubva kuna ana Abrahamu. Ehe ehe, ndopfunga enda benchitaura. Ehe. Saka ochijekesera vaIsraeri kuti musungano yatiri kupinda mairi, muchibvumirano chatiri kuita ichi, imi munofanira kunge muchifamba nemitemo yangu, muchidai, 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 muchidai. Ndiri kuenda kunokusvitsai kuKenani because ndakagara ndazvipika kumadzibaba enyu. Saka ndokwandiri kuenda nemi. Imimi chenyu teererai mitemo yangu muchitenda mandiri. But manje wakatarisa munhoroondo yevaIsraeri, ah, gore negore, mwedzi nemwedzi, kwaive zvekungopanduka bedzi. Rwendo rwacho, vachiri kutobva kuEgypt, rwendo rwese rwakapera nemisikanzwa. Yaingova misikanzwa after misikanzwa, zvekuti ivo vaityora pati yavo yechibvumirano ichi. Havana kuzadzisa zviye zvavakanga vatumira naMozisi kuti tichazviita. Vaigara vachingodaro svika Mwari azoti, ha, vanhu ava ka vandishungurudza. Saka pari kuzonzi kuna vaHebhuru akatozoita sungano itsva. Handiti wazviona yaari kuti kuvaIsraeri, "Ndichaita sungano yakati siyane neyandakaita nemadzibaba enyu"? Ehe. Ihongu pari kunzi Israeri, asi vaRoma manje yazotsanangura kuti vari kunzi vaIsraeri apa haisi isiri Israeri vazukuru vaAbrahamu panyama. Vane Pari kunzi ndichaita sungano itsva naIsraeri, haisi chareve avo veropa avo vaIsraeri vaive nemusha wekuPalestine. Okay. Because ava vakaramba vachingotyora zvitsidzo zvavo, vachingotyora. Pavakazonyatsokubuda munyaya iyi, ndepavakauraya mwanakomana waMwari. Mwari ndobva aita kuti Israeri ichisanganisira imimi. Ehe, ndopaakunzi manje navaRoma, Israeri hazvisi kungoreva vaIsraeri panyama. Zvikureva vekutenda. Vanenge vatenda, nekuti vaGaratiya vanodarika kuti kana mukangotenda bedzi, kutenda kwenyu kwamaita muna Jesu, munobva mava vana vaAbrahama. Saka nesuwo tanga tiri tisiri mudzinza rokwaIsraeri, nekutenda kwedu muna Jesu taakuverengwawo saIsraeri. Taakunopindawo musungano. Takwanawo imomo. Takwanawo. Saka iri kunzi pari kuitwa sungano patsva, yakuputira yatandavadzwa kuuya kwatiri nesuwo. Pajeka. Pajeka ka. Verenga 1 Peter 2 vhesi ya9 na10 unzwe. 1 Peter 2 vhesi 9 na10: Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, uprisita hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira, kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Imi kare makanga musi vanhu, asi zvino muri vanhu vaMwari. Makanga musinganzwirwi ngoni, asi zvino monzwirwa ngoni. Uri kuona manje aakurehwa ndisu. Ehe. Zviri kunzi maKristu nekutenda marudzi rutsvene, mutsanangurwa waMwari, upurisita hwake. Basa renyu kuti muparidze sungano dzaMwari. Handiti wapabata ka? Apa ndapabata. Ukadzo. Ndingeida kutoti ka, pane vhesi yamativerengesa iyi. Kuna Exodus 19, dzokera Oh, ikoko. Asi mazviona zvandanotisa? Exodus 19, ndoda kungodzokora vhesi 5 na6. Dzokora. Iri kuti, naizvozvo zvino mukateerera inzwi rangu nomwoyo wose, mukachengeta sungano yangu, muchava fuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nekuti nyika ndeyangu. Muchava kwandiri ushe hwavapurisita nerudzi rutsvene. Handiti uri kuona kuti vaIsraeri kare vainzi rudzi rutsvene, upurisita hwaMwari? Uku kuna Peter taverenga isusu, ndisu taakunzi rudzi rutsvene, upurisita hwamambo. Ehe, kureva kuti pakanga paina Israeri kare, isusu tasvikogadzikwa ipapa. MuJudha atenda, nesu vedzimba dzechihedheni vatenda, takungosvikogara takainzana. Saka vateereri, pfungwa iri kunobuda panapa imwe yandangofarira tisati tanzwa kambo yaburitswa namufundisi, kuti nhasi uno imimi vatenda ndimi mune makunzi neBhaibheri ndimi Israeri. Saka mufundisi vari kuburitsa, kunyange zvisiri muchidzidzo, kuti Israeri yepanyama iya pavakauraya Jesu, ipo paya ndo pari kuita kunge pakabva pazarurwa kunzi anochinzi Israeri nhasi, kana kuti anonzi mwana waAbrahamu nhasi, ndiwe neni vari kutenda muna Jesu, tichishingairira kuita zvinodiwa naMwari. Pakajeka ka? Pakajeka. Pfungwa iyo ndangoida yekuti ndisu taIsraeri. That's right. Ehe, toda kutenda. Regai timbonzwa kambo, tigoya tienda mberi. Ndomutewera kweseko, ndadzidza kumusimbira, ndotondera kundifira pamuchinjiko weKalvari. Jesu wanditungamira murwendo rwese, nguva dzese hari shamwari yeidi. Ndinotondera Kalvari, ndofarira mutemo wake, ndoda nditungamire. Rudo rwake rwakanaka, rwayereswa paKalvari. Jesu wanditungamira murwendo rwese, nguva dzese hari shamwari yeidi. Ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu sungano, nyasha nemitemo. Covenant, grace and the law. Right. Yes, Pastor. Saka taona kuti isusu ezvino tiri kunyanya kutarisa sungano pakati paMwari newanhu. Handitika? Taona kuti sungano yekare yanga iri pakati paMwari newaIsraeri. Rudzi rwechiJudha. Sungano itsva yapakati paMwari nemaKristu. Saka nekumwe kutaura muri kuti sungano yekare yaive pakati paMwari nevaJudha panyama. Right. Sungano itsva iri pakati paMwari naIsraeri pakutenda, anova maKristu. That's right. Thank you. Anosanganisira maJudha panyama newahedheni. Yes, ndo vakunzi vana vaAbraham. Right. Ngatifambe, Pastor. Right. Tichienda mberi, sungano pakati paMwari nevanhu ine zvinhu izvi. Mune nyasha. Right? Mune kutenda. Right? Mune kuteerera. Okay. Sekudzidza kwataita kumashure, nyasha dzakaunzwa nekuti panga patadzwa. Ehe, ipapo tichiri kupaziva. Handitika? Ehe. Mwari akati, hatingarase munhu chero atadza, tinomuda. Ndokudzikisa ruoko. Munhu ndobva atenda zviri Mwari izvo nezviri kutaurwa naMwari, kuti shuwa ari kuda kundidzorera panzvimbo pangu ndigogara naye nekusingaperi. Saka kutenda kwemunhu uya ndobva matiudza imi kuti zvafanana nekusimudza munhu achisimudza ruoko. Right. Kuda kuti agashire ruoko rwaMwari rwadzikiswa. Right. Yes. Saka nyasha dzakazadzisika pakuti Jesu akabva apinda pakati pevaviri ava, ndobva abatanidza maboka mairi aya. Okay. Right. Saka chibvumirano ndobva chachiitwa manje chekuti wona tapinda muukama uhu, toda kufamba pamwe chete. Yes. Saka kuri kuvavarira nyaya iyi kuzonogara naMwari nekusingaperi, zvaiva mupfungwa yake kubva pakutanga. Yes. Saka iwewe wadzoserwa panapa nekuda kwenyasha. Pafa Jesu panzvimbo pawanga uchifanira kufa iwewe. Wagashira urongwa hwaMwari nekutenda. Saka chakudiwa kuteerera zvakamiswa naMwari. Okay. Chakambovhiringa chikaparadzanisa munhu naMwari kusateerera. Okay. Chakaita kuti Israeri yepanyama ibve musungano naMwari pazoitwa imwe nyowani kusateerera. Saka musungano tsva futi enyasha dziripo, kutenda kuripo, ndokuno kugashiriro katinoita nyasha, asi kuteerera Okay. kuripo. Apo ndiri kupanzwa, Pastor. Handitika? Handei pana Genesis, kuti nyaya iyi inatsokujeka. Genesis chapter 6, toda kuverenga vhesi ya5 kuenda kuna 8. Tiri kutarisa sungano, Okay. kaitikiro kayo nekubudisa zvese zvinowanikwa musungano izvi. Ndo zvatinoda Ndo kutarisa. zvatinoda kutarisa. Genesis 6 verse 5. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwevanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzekufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo pake. Jehovha akati, ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika, vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga, nekuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Asi Noa wakawana tsitsi pamberi paJehovha. Panapa pari kutaura chimiro. Chakanga chaamukati menyika mm -hmm. Pakazo zvaitungamirira kumurove wenguva yaNoa. Kana muchiverenga muchapter 6 zvinonzi huipi hwanga hwawanda panyika. Yeah, men were very wicked. Right. Hanzi zvekuti pfungwa dzemunhu kadzaa dzakaipa bedzi nguva dzese. Mm -hmm. Kusvikira Mwari ati ah, nhai veduwe tingagare here nezvakadai. Saka yaive plan yaive yekuita sei apa? Mwari akabva apindwa nefungwa yekutobvisa zvese kuti atange patsva. Wakamboona kuti kana kutangidza eh, wamboona kuti pane imwe minda yekuti mukarima mukadyara so eh. Unotonyatsoona kuti ah, apa hapana apa chero kuine madzinde 4 5 arimo eh. Munototi ndatipidigurei unoziva sekuru vaishandisa because chine chisina kubuda zvakanaka chimwe chine charoverwa pasi nemvura chotadza ku eh. Saka pfungwa yakauya kuna Mwari ndeyekutopidigura kutangidza ehe kupwanya kutanga patsva eh. Saka Mwari ndobva ati ah, beta titange futi nevanhu. But vhesi 8 yati Noa akawana nyasha. Eh, ndizvozvo. He found grace in the eyes of the Lord. Ehe. Kureva kuti pari kunzi naMwari titange patsva apa. Akazoti ah, alright. Ngatichisiyai Noa. Pakutanga kwedu patsva totanga naNoa. Wo instead yekutotangidza sezvaakamboita kuna Adhamu. Akati no. Ehe. Ngatimbosiyai uyu. Ehe. Tikondinye neuyu. Tochitangira pana Noa. Okay. Saka patadzwa apa. Mwari asemburwa. Ndiri kukunzwai. Muchaenda mberi. Pavhesi 8 apo. Pari kunzi asi Noa wakaona tsitsi pamberi paMwari. Pari kutaurwa kunzi akawana grace. Sei imimi mapastor dzimwe nguva munotsimbidzira nyaya yegrace sekunge chinhu chinongowanikwa kuNew Testament? Ndatozvifunga hangu pandatarisa vhesi irori. Ya, zvimwe manzwa here mubvunzo wangu? Zvinoita kunge zvinonzi Mwari watinodescribe tichiti grace grace anoita kunge ari kunoku kwemuchinjiko kunge kuOld Testament kwaakusina nyasha. Kunge kuOld Testament rimwe zimunhu rinongori nehasha chete. Ameno kamudescribe kamunoita kana tiri mumachechi. Panogona kuita chimwe chezvinhu tu kanzwisisiro kana kuti katsananguriro. Ndinozviona. But chokwadi chinobuda pachena mukati meBhaibheri ndechekuti Mwari kubva kare nakare akangogara ari Mwari wenyasha. Okay. Ndozvandine ndaona. Ndozviri kubuda apa handiti wazviona. Alright, fambe henyu pasi. Saka nyasha dzauya nekuda kwekuti patadzwa. Ndizvozvo. Zvakaomarara. Handiti mazviona. But nyasha manje dzadzekunzvengesa aitirwa nyasha. Kuti abve mutsaona iyi. Saka Mwari akaitira nyasha Noa. Right. Ndowaanga uda kutangidza nyaya. Ehe. Chiverengai tiri pana Genesis 6 ipapo. Tiverengere verse 13, verse 17 na 18. Genesis 6 verse 13. Ipapo Mwari akati kuna Noa, kupera kwevanhu vose kwasvika pamberi pangu, nekuti vakazadza nyika nekumanikidzana. Tarirai ndichavauraya pamwe chete nenyika. Verse 17. Tarira ini ndinowisa panyika mvura zhinji, kuti iparadze zvipenyu zvose zvinomweya weupenyu, pasi pedenga zvose zviri panyika zvichafa. Asi ndichaita sungano yangu newe, unofanira kupinda muareka, iwe nevanakomana vako nemukadzi wako, nevakadzi vevanakomana vako pamwe chete newe. Uri kuona panapa pari kumenshenwa nyaya yesungano. Mwari ari kuti chimiro chaapo taakutotanga patsva. Yes. Asi ndakuita sungano newe Noa. Takuita covenant. Okay. Saka ochitsanangura kuti muhurongwa hwedu hwekutanga panyowano tiri kuparadza nyika yese. Tichaiparadza nemvura. Asi marongero ataita ndeyekuti iwewe unofanira kupunyuka panjodzi panjodzi iyi. How? Asi uchapunyukira maareka. Unoziva kuti simba rina Mwari. Ndorangarira ndi Gideon. Musi wasvikirwa nengirozi achinzi wasarudzwa naMwari kuti ugoponesa vanhu werudzi rwako. Paya paakati ah, ndingazvigone here paya? Ndingazvigone inini. But kuti ndizive kuti mabva kuna Mwari, ndoda saini iyi. Ndichasiya chidehwe ichi panapa. Eh. Mangwana ndoda kuti chidehwe ichi kaichi chimuke chakatota nedova, asi kumwe kwese kwakaoma. Zvikanzi, "Afine." Ndobva vaenda. Mangwana zveshuwawo akasvikawana chidehwe chiya chakatota nedova, akatosvina mvura yakawanda ikatobuda kunge ichatosadza chindiro. But ko kana pakauya munhu usiku akadira? Right, ndobva ngirozi iya yadzoka ikati, "Wazoona kazvawakakumbira?" Zvikanzi, "Ha, imboitai patient neni, ndoda kuchisiya futi panapa. Mangwana ndoda kudzoka icho chakaoma, ehe, asi kumwe kwese kwakatota nedova." Wokuitira kuti in case panango usikochidira usiku. Pfungwa dzako saka ndobva vasiya. Mangwana acho zvichiwa kuseni seni kuine dova, chakafuma chakaoma. Kumwe Asi kwese kumwe kwakatota. Kwese kwakatota. Pfungwa yandiri kutaura ndeyekudaiwo, Mwari aigona kungoti, "Ha, ndaakutanga patsva Newe newe Noa." Noa. Vamwe vese vachanyura mumvura ichinaya. Aigona kungomusiya ari pachivanze chake. Pake bedzi papo. Porega kunaya, kumwe kwese konaya kusvika vanhu vanyura nemiti. Pake pari right. Pake pari right. Mwari haangarambirwe. Mwari Kaizvo. haangarambire, asi Mwari But in this case akamuti unofanira kuponera unofanira kuponera muareka. Muareka. Handiti wazviona? Ndo zvaaronga, urongwa hwesungano iyi hwaitwa naMwari. Oh, it's part of sungano. Ehe. Asi saka sungano imwe neimwe ine urongwa nezvinofanira kuitwa imomo. Chinzwa unzwe manje kuna vaHebhuru 11 pavhesi 7. Hebrews 11 verse 7. Ehe. Nokutenda Noa wakati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa, akagadzira areka nekutya Mwari, kuti aponese mhuri yake. Akapa nyika mhosva nazvo, akagara nhaka yekururama kunoya nekutenda. Handiti wazviona? Saka Noa paakaudzwa kunzi kuchanaya, haana kuita sevamwe vadhara vemakore aka vakati, "Ah, wakambozvionepi mvura ichinaya?" And because Bhaibheri rinoti kwakusati kwambonaya. Kwakusati. Iye akati, "Ah, kana zvataurwa naMwari zvinoitika." Ndo chinonzi kutenda. Faith. Ehe, faith, kuti zvarehwa naMwari ka, chero pasina masigns ekuti zvingaitike, maindicators ekuti zvingaitike, chero usina kumbozviona, usina kumbozvinzwa munhoroondo, chero nemungano dzatsirona gudo, ukangoti, "Ha, nekuti Mwari ataura, zvinoitika." Inini chimwe chinhu chandinoda kuti Mwari andibatsire ndiite faith, pastor, kuti vanhu vakafa vachamuka. Amen. Ndinotenda izvozvo ka, but ndoda kunyatsa kupa mbundira kupa, ndinonyatsa kupa bata chaipo pandipapo nenyaya yekuti Jesu anodzoka. Zvazvinoita manje, ndo zviya zvataita, hazvibve mune zvauri kunzwa mutsinga dzako Aiwa, kuti apa ah, ndiri asi kungoemphasize, kungoti wakagara saizvozvizvo, wakanyatsa kudika soti apa tichamuka, mukoma Gift, toenda kudenga. Ehe, chero tikafa wakangogara so pasina kana kunyeredzwa kwauri kuita. Saka Saka Noa, kutenda kwake chii chaaka zvakabva zvadii? Hanzi akabva ateerera paakanzi mvura ichanaya, asi iwe unoponera muareka. Akaita makore, kana muchidzidza, Achivaka areka. Achikoma koma areka, chinotuzvuva matanda uko, achiuya nawo, achinamatidza matanda aya. Vanachiti, "Uri kumboita seiko?" Achiti, "Kuchanaya veduwe." Saka chaimusunda kuita izvi kutenda zvataurwa naMwari. Zvataurwa naMwari. Saka uri kuona kuti pasungano ka, pane kutadza kwaitwa. Right, pobva pajambira nyasha. Kuti Noa hachafe. Ehe, hachafe. Two. Nyasha dzauya. Panoda kutenda. Noa abva azvibelieve. Number three. Right, number three, panoda kuteerera. Noa abva agadzira areka. Ehe, saka zvinhu izvozvo hazvisiyane musungano. Aika, but imimi musoro wenyu wenyaya mati sungano, nyasha nemutemo. Hapana mutemo kapa. Chinonzi kuteerera ka, uri kuteerera zvakarayirwa kana kuti zvakatemwa. Alright, ndapabata. Mutemo inawo. Aiwa, ndanda kunyanya kuva technical, ndazvinzwa. Covenant, grace and the law. Right. Kana unogona kuti pane law ka uise obedience kana kuti Aiwa, dakachirungu. Ndo zvandatoona kuti ndandaita kuti pfungwa dzisindE, asi zvajeka manje. Zvajeka. Ngatifambei. Saka pane kuteerera. Handei tingobata umwe muenzaniso futi pana Genesis 15 verse 13 kuenda ku18. Genesis 15. Akati kuna Abrahama, "Uzive kwazvo kuti vana vako vachava vatorwa munyika isita iri yavo, vachava varanda vavo, vachatambudzwa makore ane 400. Asi ini ndichatonga rudzi urwo rwavachashumira. Pashure vachabuda nepfuma zhinji. Asi iwe uchaenda kumadzibaba ako norugare, uchavigwa wakwegura kwazvo. Rudzi rwechina ruchadzokera pano. nekuti kusarurama kwevaAmori kuchigere kuzara. Zvino zuva rakati ravira kwasviba, choto chinopfungaira nezhenje remoto zvikaonekwa zvichipfuura napakati penhindi idzodzo dzenyama. Nemusi iwoyo Jehovha akaita sungano naAbrahamu, akati, Vana vako ndavapa nyika iyi, kubva parwizi rweEgipita kusvikira kurudzi rukuru runonzi Yufratesi. Uri kuona panapa mm. Abrahamu yes. akaberekerwa mumba maitambwa mashai yes. But Mwari ari kudenga ndobva azoona but mwoyo una Abrahamu ka mm -hmm. anoshandika naye mm -hmm. kunyange ako kari munharaunda inotambuka eh. yemashai eh. ndobva amuti Abrahamu ndoda kuita urongwa newe asi paurongwa hwacho ka hazvinatsokubude kana ukaramba uri muno ibvapo ibva ipapapo anditi wazviona uende kwandiri kuda kunokuratidza yes e, chapter 11 yavaHebhuru inotaura futi panyaya imwe chete vhesi 8 kuenda pa10 Hebrews 11 verse 8 to 10. Ehe. Nekutenda Abrahamu wakati adanwa, akateerera akabuda, akaenda kunzvimbo yaakanzi achaipiwa ive nhaka yake. Akabuda akaenda asingazive kwaanoenda. Nekutenda wakanogara semutorwa munyika yechipikirwa, sepanyika yevamwe, akagara mumatende naIsaka naJakove, vadyi venhaka yechipikirwa chimwe pamwe chete naye. Nekuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nemuvaki waro. Uri kuona panapa pari kuitwa sungano pakati paMwari naAbrahamu. Yes. Right. E, nyasha dzauya pakuti Mwari mm. haasi kudzikinura Abrahama bedzi mm -hmm. asi ari kutaurisa madzinza anozouya kumberi uku. Yes. Anofanira kuti vanhu havazoponeswa. Yes. Asi vanoda kunge vadzidziswa. Saka tinoda achaticha marudzi. Yes. Ndopavakanoti Abrahama anotireneka. Mwoyo wake unoratidza kuti anotreneka. Anotreneka agogona kuzoita ticha agodzidzisa mhuri yake nendudzi dzinoteera. Yes, pastor. Abrahamu maya ndobva anodeedzwa zvikanzi nyaya yedu kuti ibudire unofanira kutobva panapa. Abrahamu anoratidza kuti anga asiri munhu mudiki. Ehe, takambodzidza kuti aine pfuma zvekutoti atori nekaami kake. Ehe. Asi Abrahama haana kunetseka, akasumuka asiri kutomboziva kwaari kuenda. Hebrews yati akateerera, akatoenda, akatoenda asingazive kwaari kuenda. Ehe, chakaita kuti ateerere hanzi kutenda, ndokwazoita kuti hanzi akarurama, kuti zvataurwa kuti Mwari zvaari kuti anoda kuita rudzi rukuru neni. Mm. Ah, Mwari haambonyebi, Mwari anotaura shuwa. Saka sungano mm. ine kutenda mm -hmm. Ehe, nyasha dzirimo mm -hmm. kutenda kurimo mm -hmm. nekuteerera. Saka pekuteerera apo ndo pekuti uri kuteerera zvarairwa, ndo pari kupinda the law. Saka pamuri kuti covenant, grace and the law, right. muri kuti musungano nengari yekuti vanhu vatadza mm -hmm. kana kuti vakatadza mm -hmm. Mwari odira nyasha handiti ka mm -hmm. adira nyasha mm -hmm. nyasha dziya dzinoda anodzireceiva right. nyasha response yedu kunyasha dzaMwari ndo faith right. handiti ka mm -hmm. kana taita faith kudaro mm -hmm. pakuchida kuteerera zviri kurayirwa pakeji yakwana yakwana Ah, pari kundiitira zvakanaka tombonzwa kambo atinzwe kambo tikodzoka tosusukidza. Each step I take, my Savior goes before me, and with his loving hand he leads the way. And with each breath I whisper, I adore thee. Oh, what joy to walk with him each day. Each step I take, I know that he will guide me to higher ground. He ever leads me on until someday the last step will be taken. Each step I take just leads me closer home. At times I feel my faith begins to waver. When up ahead I see a chasm wide. If then I turn and look up to my Savior, I am strong when he is by my side. Each step I take, I know that he will guide me to higher ground. He ever leads me on until He was the key that opens up the way that will lead me to the promised land. Each step I take, I know that He will guide me to higher ground. He ever leads me on until someday the last step would be taken. Each step I take just leads me closer home, my home. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu sungano, nyasha nemutemo. Yes, the covenant, grace and the law. Right. E, toda kuenda mberi. E, tapedzisira titarisa pamuenzaniso waAbrahamu kuti zvibude pachena kuti sungano e, yakanyatsomira sei. Yes. Chii chinoitika musungano? Rega, Right, hatifambe. rega tisusukidze tichibva pana Abrahamu, asi titangire kuna vaRoma 4. Okay, Verse tiri pana ya 3. Abrahamu. Ehe. Romans 4 verse 3. Nekuti rugwaro runoti kudiniko? Runoti Abrahamu wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama. Abraham believed God and it was counted for him for righteousness. Right. Ehe. Saka nyaya yekururama yerighteousness by faith zviri kubuda kuti yakagara iriko kuOld Testament. Yes. Hachizi chinhu chinyowani chazongomuka mazuva ano aya. Pastor, vhesi ndarinzwa iri. Tsanangurirai vateereri muchidimbu kuti what is righteousness by faith, nemuenzaniso wapiwa wekunzi Abrahamu akatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama. Because varero rinotaurwa stereki, righteousness by faith, righteousness by, zvekuti unogona kutokaruka wavhunduka uchifunga kuti pamwe handisati ndasvika masubjects iwayo. Chii chine ichi chitaurwa, Pastor? Chine chichiitika ndechekuti tiri muzano reruponeso. Paita chitema, handitika? Chitema chobva chabvisa munhu kure naMwari. Yes, Isaiah 59 verse 2. Right. But munhu anofanira kuti adzokere apa paukama hwokudhara uya. But kuti adzoke, chitema chofanira kuenda. But chitema hachiende pasina kufiwa. Saka kuti padzokwe, Mwari ndobva ati ngapachifa Jesu. Jesu ndobva afa. Asati afa manje, vanhu vekudhara vaiudzwa kuti kumberi uko kuna Mesiya achafa. Ndobva vati, nekuti zvataurwa naMwari ndizvozvo, ndizvozvo zvinoitika. Saka kubvuma ikoko ndokutenda. Ko kuri kuzosvika pakunzi kururama Chimira, pakudii? chimira. Oh, ndiri kumhanya. Alright, ndiri kumhanya. Saka kubvuma ikokoko kuti zvataurwa naMwari zvinoitika ndokutenda. Saka Mwari aibva ati nekuti wagutsikana, ndazvitaura chero usati wazvibata, iwewe ndakutokutora sekuti zvazadzisika mauri. Dzokorora ipapo. Mati nekuti wazvibata, wabvuma zvisati zvaitika. Saka iwewe kwauri takutotora kuti zvazadzisika. Saka nekuda kwekubvuma kwawaita ikoko, wakumira pamberi paMwari, Mwari asingatarise iwewe ndausi kugona, Akutarisa akutarisa Jesu achazofa wacho. Saka kana Mwari atarisa Jesu, pana Jesu kunyange afira mhosva dzevamwe, panongoonekwa kunaka bedzi. Saka kunaka kuya kuri muna Jesu kuya kuya, answer sheet yaJesu Yaakuiswa pazita rako iwewe. Ndo mawira aita mamarks. Ndo mawira aita mamarks kwauri. Alright, aiwa. Saka iwewe manje hausisina mhosva, aiwa, waane kururama kwaJesu. KwaJesu. But kwauya sei? Hauna kukurarama, kwauya nekutenda. Apa paita apo. Saka ichinzi righteousness by, by faith. Faith. Apajeka apo Pajeka basi. kapo. Kuti ndaida pekuti unokaundwa kuti waarighteous pakudii. Handiti ka? Wagashira urongwa hwaMwari, watenda, saka wakuverengwa pane vakagona. Okay. Iwe usina kugona, wakagonerwa naJesu, but wabvuma nyaya yacho. Saka kugona kwaJesu kubva kwaiswa pazita rako. Ayo, zvabuda. Zvajekaka. Pana VaRoma 4 ipapo, verenga vhesi ya9 kuenda pa12, ugoverenga 16. Romans 4 vhesi 9. Zvino kuropafadzwa uku ndekwavakadzingiswa kana vasina kudzingiswa here? Nekuti unoti kuna Abrahamu, kutenda kwake kwakanzi ndiko kururama. Zvino zvakanzarwo seiko? Atodzingiswa kana asina kudzingiswa here? Hazvina kunzarwa adzingiswa, asi asina kudzingiswa. Wakapiwa chiratidzo chekudzingiswa kuti chive chisimbiso chekururama kwokutenda kwaakanga anako asati adzingiswa, kuti ave baba vevose vanotenda, kunyange vasina kudzingiswa, kuti vagonzi vakarurama. Ava baba vekudzingiswa kunaivo vasina kudzingiswa bedzi, asi vanofambawo no mumakwara okutenda kwababa vedu Abrahamu, kwavaive nako vasati vadzingiswa. Vhesi 16. Saka ndezvekutenda kuti zvive zvenyasha, kuti chipikirwa chive nesimba kurudzi rwose, rusati rwuri rwemurayiro bedzi, asi nerwokutenda kwaAbrahamu, iye baba vedu tose. Right. Abrahama paakanzi naMwari, "Sumuka, ndichakuita rudzi rukuru, toda kuti uve mudzidzisi ugoticha zano reruponeso," anonzi akatenda, achibva asumuka, handitika? Saka kutenda ikoko akazonzi naMwari, "Ha, iwewe watenda, wandifadza. Ndaakuda kuti musungano yedu pave nesign pakati pedu inongoratidza kuti tiri musungano." Yekudzingiswa. Yekudzingiswa. Saka haana kutanga adzingiswa kuti azotenda. Azonzi akarurama. Aa, akatanga atenda, ndobva anzi akarurama, kwakuchizopuwa sign yekuti uyu arurama nekuda kwekuti muukama. Ehe, tiri muukama. Saka muri kuda kuti ya Saka ndo panzi naPaul, kutenda kwaakaita asati adzingiswa aimiririra isusu vachatenda muna Jesu tisina kudzingiswa. Kudzingiswa kwaakazoita achiramba akabata kutenda kwake, omiririrawo maJudha panyama vakadzingiswa panyama Asi asi vachitenda. Pakajeka. Saka tese maboka mamwe mairi tafanana. Saka pavhesi 16 yati ndezvekutenda izvi, ndoida, but mukutaura kwanhasi, pastor, ini ndiri kufamba nemi. Ndiri kunyatsonzwisa nyaya yenyu iri pazano reruponeso, pamuta nyaya yenyasha, kutenda nekuteerera. But mazuva ano ka, munhu dzimwe nguva akakaruka aita motokari nyowani yekuti munovhunduka kuti, "Ah, zvakafamba sei apa?" Inenge ingo ndezvekutenda izvi, baba munini, ndezvenyasha. Ndiri kuona kunge pane kakurerutsa katinoita nyasha, matsanangurirwo adzinoita. Handisi kuramba kuti zvine kuita kwaMwari, but topic yenyasha painokurumbira mumadzichechi, pastor, iri kukurumbira iri yezviwanikwa. Ameno kuti mandinzwa Aiwa, zvakanaka. Ndakunzwa. Nyaya yekutenda, Caston, irwendo rwekuenda kuupenyu husingaperi. Ndomanzwisiro andiri kukuita, Handitika. pastor, andiri kuita Bhaibheri. Pataimbofamba kare, mabhazi achafamba tichienda kumamisha kubva muno mumaguta, maitoziva kuti kana tasvika paZaire, bhazi rinomira. Makutaura kuedza. PaZaire bhazi romira. Rinomira. Kana ramira ipapo, vanhu vanotobuda voenda vonotenga, vo vanodya vachidya, achiita sei, madhiraivha nemakondakta vachidya, panzvimbo pekungomira vanhu vachiita risesi. Asi vanhu vanenge vasati vasvika Handiti kumusha, chatabvira maHarare kuenda kumusha. Saka pane tunhu tunosanganikwa natwo munzvimbo dzinombomira mabhazi, handiti wazviona? Tunhu tunongowanikwa. Tunongosanganikwawo natwo. Saka ukatenga mota hachizi chitema kana waitenga nenzira yakanaka. But zvinei zviri kuitika manje ka, paexample yamapa yerwendoro, zvinei zviri kuitika mumachechi, imi vafundisi ndimurutungamira, nyaya inenge iri kunyanyotaurika parwendo rwedu rwekuenda kuruponeso ka, ndeyekuti, "Shamari, paZaire ndakatenga mabhanana 3." Wobva wangogumira paZaire. Vanhu vokubvunza kuti rwendo rwenge rwuri sei, kuti takaburuka ndibva tatenga mabhanana 3. Muri kuona dambudziko riri kuitika. Saka nyaya yepaZaire ndeperisesi bedzi apa nekudyira dyira. Handiko destination. Handiti ka pasi. Ah, saka ndiri kukufollowai zvakanaka because kana munhu akavaka imba as long as zvichiitwa nemaoko akachena ngazviitike, asi tine kwatiri kuenda. Tine kwatiri kuenda. Bata vaHebhuru 11 17 kuenda pa 19. Nekutenda Abrahama achiidzwa, wakabayira Isaka, iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa, wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwe woga, iye wekenge audzwa zvichinzi, Muna Isaka vana vako vachatumidzwa. Nekuti wakati Mwari unogona kumutsa munhu kunyange kuvakafa. Ndipapowo kana tichitaura nemufananidzo paakamudzosero. Uri kuona zvakaitika? Abrahama adedzwa, akadedzwa asina mwana. Pane mistake yavakambosvikoita, akazvara mwana naHaga. Mwari akati mwana iyeye ngaaende. Inini pandakati uchaita rudzi rukuru, unoita nemwana azvarwa naSara. Ende zveshuwawo pakazoberekwa Isaac. Abrahama akanyatsoona kuti Mwari mukuru, ndaane 100 years. Kuberekwa mwana. Sara iti 90. Kwakubereka mwana. Mwari muhombe. Saka mwana uya ati kure, Ishmaeri hapasisina. Mwari anouya kuna Abrahama oti tora Isaac uyu kugomo kuya kwamunosienda kunoita zvipiriso zvehwai kuya uko. Ndoda kuti paaritari ipo paya paya unopisa Isaac, ndiye chibayiro this time. Handiti wazviona? Saka Bhaibheri riri kuti Abrahama haana kuramba, akatora Isaac akaenda naye. Ende vatori munzira, Isaac anobvunza kuti huni dzatosingoenda nadzo tinadzo, banga rekuurayisa chipiriso tinaro, ko hwai yacho iri kupi? Taikaimba kasongi Zvikanzi naAbrahama, zvinozivikanwa naMwari. Vasvika muzasi megomo, Abrahama anoti kuvaranda, imi michisarai panapa nemadhongi, muchifudza madhongi, ini nemukomana taakumbokwira tononamata, tigodzoka. But iye anga anatsonzwisisa clear kuti Mwari dzaida kuvhara wakomana kuti tiri kudzoka, idzo dziri kuziva kuti mwana ari kunofa. Kunogona ukanyatsokuverenga ndima yawaverenga ikaya, hakusi kuvhara, nekuti ari kuti tinondodzoka. Saka vaHibhuru manje ati chakaisa kuti Abrahama vasvika paaritari, ndopaakati kuna Isaac, pachatawira nhasi kunoona the reason why tisina hwai, Mwari ati iwewe ndikubayire. Isaac semwana akakura achidzidziswa kuti Mwari muhombe, ende vaHebhuru vati hanzi iye Abrahama akatenda kuti Mwari anomutsa vakafa. Saka akati kuti mupfungwa make aiti pane zvichaitwa, asi mufana ndiri kudzoka naye. Ehe, ndichamuuraya, ndomupisa, but kana ndakuburuka kuenda, Mwari anomumutsa, ndodzokera naye. Handiri kuona? Saka kakutenda kakadaro ikako. Yaimwe level. Yaimwe level, handiti? Yaimwe level. Because iye ari kunzi wana manyorero aPaul pana vaHebhuru ndeyekuti waakanga anzi ndiye wauchabereka, achakuberekera, Ndopaitemba napo kuti dzinza richakura napo. Ipapo ndopa waari kuda kunopisa wacho, nekuti akati Mwari anomutsa vanhu kubva kuvakafa. Saka iziva kuti achamuka, achatozoswita mhuri yake. Saka kuvakomana kuya vakatodzoka vari tu vese. Ehe, saka paaitaura tiri kunonamata todzoka ka, aitorevesa because aitotenda, handowazviona. Saka tiri kuti isusu musungano, nyasha dzirimo yese, mune kutenda. Kana pasina kutenda haungafadzi Mwari. Ehe, mune kuteerera. Vanhu vazhinji vanokuda zviro zvekuti nyasha, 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 asi kana Mwari akuzotaura manje kuti ita chakati, Havaite. Vanoti Mwari, Mwari ano Mwari haangambotaura kuti uite zviri unreasonable zvekupisa mwana. Ndokareasonero kevafanhu vamazuva ano. But Mwari pamwe pacho anokurayira zviri unreasonable pakufunga kwevanhu, asi achitorevesa. Chaanoda kwauri kutenda nekuteerera. Chinzwa vaGaratia 3 pa26 kuenda pa29. Galatians 3 verse 26 kuenda pa29. Nekuti imi mose muri vana vaAbhurahamu nekutenda muna Kristu Jesu. Nokuti vose pakati penyu vakabhabhatidzwa muna Kristu, makafuka Kristu. Hakuchina muJudha kana muGiriki, hakuchina wakasungwa kana wakasununguka, hakuchina munhurume kana munhukadzi, nokuti imi mose muri vamwe muna Kristu. Zvino kana muri vaKristu, muri vana vaAbrahamu, vadyi venhaka sezvamakapikira. Saka akudzoka manje kwatiri isu vatendi kuti kana mukatenda, yes, ipapo muri kubva marekodwa kuti Abrahama awedzera zvizukuru. Handiti wazviona? Nekuti ndiye baba wevanotenda. Handiti wazviona? Asi Abrahama haana kungoguma nekutenda bedzi. Inda pana James 2 unzwe 17 kuenda pa25. James 2 verse 17 to 25. Right. Saizvozvo nekutenda kana kusina mabasa kwakafa hako. Asi mumwe angati, iwe une kutenda neni ndine mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, neni ndigokuratidza mabasa angu, nemabasa angu kutenda kwangu. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete, unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo, ichidedera. Zvino iwe munhu weupenzi, unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa? Ko Abrahamu baba vedu haana kururamiswa nemabasa here, nguva yaakabayira mwanakomana wake Isaka paatari? Unoona kuti kutenda kwake kwakabata pamwe chete nemabasa ake, uye kuti kutenda kwake kwakakwaniswa nemabasa. Rugwaro rukaitika runoti, Abrahamu wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama. Akanzi, akanzi hama yaMwari. Munoona kuti munhu unoruramiswa nemabasa, haaruramiswe nekutenda bedzi. Saizvozvowo Rakabhi chifeve haana kururamiswa here nemabasa nenguva yaakagamuchira nhume nokuvaendesa neimwe nzira? Saka zviri kunzi Abrahama haana kungoguma pafaith. Panoti faith ndo magashiriro atinoita nyasha. Our response to grace. Poita mabasa. Kuteerera zvakarayirwa naMwari. Handiti ka? PaIsraeri iya yatamboti yakabviswa musungano yepanyama. Yepanyama. Verenga pana vaHebhuru 3 unzwe kubva pa12 kuenda pa19. Hebrews 3 verse 12 to 19. Hama dzangu, chenjerai kuti mukati momumwe wenyu murege kuva nomwoyo wakashata usingatende, mutsauke muchibva kuna Mwari mupenyu. Asi simbisanai zuva rimwe nerimwe kuchanzi nhasi, kuti kurege kuva nemumwe wenyu unoomeswa nokunyengera kwezvivi. Nekuti tava vagoverani pamwe chete naKristu, kana tichibatisisa kuvamba kwekutenda kwedu kusvikira pakuguma. Zvichinzi, nhasi kana muchinzwa izwi rake, musaomese mwoyo yenyu sepanguva yekutsamwa. Nekuti ndivanaani vakanzwa vakamutsamwisa? Havazivo vose vakabva Ijipita naMozisi here? Wakanzwa shungu makore ane 40 pamusoro pevanani? Havazivo vakatadza, mitumbi yavo ikawira murenje here? Wakapika pamusoro pavanaani kuti havangapinde pazororo rake? Havazivo vasina kuteerera here? Zvino tinoona kuti vakanga vasingagone kupinda nekusatenda kwavo. VaIsraeri ka vatomboburitswa muEgypt, vatoyambutswa gungwa, vakatadza kunopinda muKenani. Pakaleka kutenda nekuteerera zvese. Saka Paul ari kuti ngwarirai, zvinhu izvi zvinofambirana, nyasha, kutenda nekuteerera. Zvese. Zvese. Pa4 anobva ataura kwatiri isusu manje. Ndoendeida kuverenga verse 1 kuenda verse 1 to 3. Naizvozvo chipikirwa chekupinda muzororo rake zvachichipo, tinofanira kutya kuti zvimwe kurege kuva nomumwe wenyu uchawanikwa asingasviki ikoko. Nokuti nesuwo takaparidzirwa ivhangeri saivo, asi shoko ravakanzwa harina kuvabatsira, nekuti harina kuvhenganiswa nekutenda kwaivo vakanzwa. Nokuti isusu vakatenda tinopinda pazororo iroro sezvazvakanyorwa zvichinzi, Naizvozvo ndakapika pakutsamwa kwangu, ndikati havangapinde pazororo rangu, kunyange mabasa ake akanga akwaniswa kubva pakuvamba kwenyika. Saka panapa pari kubuda pfungwa yekuti isusu tichiine promise yekuzorora, kwete kuKenani yekuPalestine, yayekudenga. Yayekudenga. Yes, pastor. Saka sungano ichiripo yaitwa pakati pedu naMwari. Yes. Kuti tiri munyasha. Ndizvozvo. Kuti tiponeswe. Ngatirespondei kunyasha nekutenda. Asi pamusoro pazvo Tizadzise kutenda kwedu nemabasa nekuteerera zvakarayirwa naMwari. Nekuita mutemo. Nekuita mitemo Yobva yake. ya covenant, Ehe. grace and the law. Right. Mwari ngaakukomborerei. Onekai vateereri vedu. Tinotenda vateereri, Mwari ati ave nemi. Munogona kutibata panhare dzinoteera 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari amuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera. Soko rakanaka kunesu vafambi, apo tinoenda pasipo, asi Muponesi achazouyazve kutonga umambo hwakewo. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka, nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara, vafambi vakafa naKristu vachazarurwazve, vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka, nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa, vaponesiwo vachabva pasi rese, vanamate Mambo wedenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka, nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, amenizve, haleluya, nekudawira tichasvika, namatasimbira kufaradakara, topfeka mbiri yekudenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka, nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, amenizve, haleluya, nekudawira tichasvika, namatasimbira kufaradakara, topfeka mbiri yekudenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka, nevafambi vake vachazotora.